Maplitsa ari ndipapa. Ndinopakura. I'm the one dishing it. The one dishing ndinabika baby. Ndinopakura ndinabika. Wakazvona kuti murume anopakura mukadzi anopakura zvana basi. Ndinabika Baby, then you surrender everything to mommy. Just say you are done. Then thanks so much, daddy. Then I will dish the family. You are the man, baby. Men don't dish, men don't serve the family. Ndinopakura ndine mari. Ndiwe mai ndinosidika pakura everything. I'm woman of the house. I'm mother of the house. Ndinopakura chichiyodo why ndinopakura. Inini ndinopakura mufusho unozozvisira wakawanda. So ndinopakura. Gira mutoma. Just pisa. Tuchipisa ina nina. Ndati tukugira mutoma nchipakura. Suna ndangu ya drama. Chipakura yo tukugira mutoma. It's fine. Lokara ndosma okay. If you are big you don't have Ura chivharo chimbairo ndovangwara ndowemai vatungogira mutowa. I want to make sure